I'm happy to see you. I'm happy to share. Finally. Serious? Today ndikaona munhu online. Tosangana rini? Chichidzana dzana. But at least ndakuona I'm happy. Shanda ichika kujolola iswaini. Yeah? Ndaichika kurowa mujolo. Akana. Ini ndiri munhu ari I'm a cool guy. Serious? I'm a cool guy. Saka leo chimbondudzo something. I've got a question here. I'm very curious about. Tujiro. Food up. Oh, did I go sports? Oh, it's okay. So leo kada naskana wangani? Kunyogo wese. Just two. Two chete? Two. Just two. Nditori ku high school futhi. Azoti love church honestly speaking and na that much experience. So iwe unongoto wish 3. That's why up and down serious relationship because I've been single for quite a while now and I've got someone to step. Serious? Upon your mobile mangani? I'm 24. 24 for dane two chete? Yeah. That's so sweet. Saka uningo siri player. And this player onse kamvunzo yo kabva kanifungidza memo ndakambodana naye. Memo manje. My father zvibvunzo zvakubvunza. Saka she was so insecure. But then after memo but manje anga kasiyana na Tanatswa. Tanatswa anga kasiyana na memo pakuti Tanatswa inzwisisa. You understand relationship here. Wambona relationship yekuti munhu anenge achitoratidza kuti anokunzwisisa. By the same time aizoda ke mari and stuff. Tanatswa wadana nayo nemakore mangani? Primary, magre 7. Kumemo. Memo. Memo ndiyo ndakazodana naye. Then kuna iwe manje unozochi masaka wakaita kunyatsondifananira na Primrose. Apa muromo wako ka ndiwa Prim ndakadana na. Tongoti after Prim ndakazodana na enzani Maud. Muromo wako wakaita kufanana na Maud. Iyo kamona Maud ka munotanga ma sisters. Ex yako futhi. Ndaka Maud futhi. Then tozoti what was put it bro? Could spot foot kwefarwa na uyu. Na chipo. Chipo izoda zvini. Chipo akati gere nditengere pizza. Ndopa ndakazomsiya ka. Ndaona kuti uyu musikana anotozo munhu full. Anoona kuti adana nemwe munhu ungodira munhu chikafu. Ndikati ari kanimsiye. Nomadeza ndakazodana na Francisco. Neiwe saka une vasikana unganombo nditi 2-1 ndoma ex ako 1. Yeah, like official. Official chi saka ini ndiri papi papa. Uri official futhi. Official. Saka vaukadana nawo chewa apa because watora vanhu vanenge 8 kunge 10 kaswa ndi wadada ni 1 2. No, it's inzwaka. No, sorry. Andingati kudanana. Engeri love, but not like official relationship. But like, makadanana kanti ndo ex wacho. Yeah, nsikuramba. Saka ini ndiri papi apa, alright. Saka nansingade kuya uzokuona because vakumana munonetsa stereki. Inini iwe hausikona ndiwo wakutonetsera. Ini ndiri kudza kuti iwe ndiri kuda se-official. Taka-officializewo zvikapera. 2. Then wangoro tuma half official. But you're fully official. Officially. Nchetongoitawo futi ex wako futi. Wozunonyepa stereki. Andanyeba mbijana. But inzwa watotsanga. Ndatotsanga unofunga kuti asitsamwisere. Wanditi wakadana nevasikana 2 chete nezvakadana nehobho. Not official. Ndazviziva at 24 ndudzoti vasikana 2 chete. Nedzangu dzinokirekedzo ndudzoti wakasikana nevasikana 2 chete. Aona zvodza kukrika dzichiita. Chandeiwo chitoti kwacho. Swedi. So unofarira kudya chii? Wachitode kudya? Yeah.